Hello shamwari dzangu, ndinofara kukuonai muchitamba, muchisununguka uyezve muchidzidzisa vamwe kumba ikoko. Ndinogara ndichiti chizviya? Kudzidza hakuperi, learning never ends. Very good shamwari dzangu. Alright shamwari dzangu. Mutsara wedu wevhiki rino unoti unogara kupi. Ngatitei tese? Unogara kupi. Zvekare. Unogara kupi. Muchirungu tiri kuti chii? Where do you stay? Ngatitei futi? Where do you stay? NechiShona. Unogara kupi. Very good shamwari dzangu. Mutsara uyu unoshanda iwe kana uchibvunzawo shamwari yako kuti inogarepi. Handiti? Sezvo zvirige ndimbokubvunzei kuti iwewe shamwari yangu unombogarepi iwewe? Kwese uko. Handichatouiko kure? Shamwari yangu unogara kure iwe. Alright shamwari dzangu. Ndinovimba kuti madzidza zvakawanda pamusoro pemutsara wedu wevhiki rino iri. Ndinovimba kuti muri kudzidzisawo vamwe ikoko nemiwo muri kudzidzirawo. Nekuti kudzidza hakuperi, learning never ends. Very good shamwari dzangu. Tonana zvekare vhiki rinouya handiti? Bye bye.